Zimbabwe. Very, very sorry, Manwash. We just pray that things don't get worse. And that is what I want. Anyway, nothing that's okay. That's okay. Yeah, so guys, let me tell you something. Title ndaisayo ndeyekuti vanhurume nevanhukadzi, especially vanhurume, you are very wrong kana muchifunga zvandichataura izvi. Ndaibvisa maefforts because haana kuconnectiwa. You are very wrong kana muchifunga zvandichataura pamberi apo. Zvinoti izvo pane zvinhu zvakawanda zvinganiko tingati zvinosvika 12. Pane zvinhu 12 zvinofungwa nevanhu vatema kana kuti vanhu vakumba zvandinoda ngo ndikuratidze kuti guys, you are very wrong. For example, chekutanga, kufunga kuti kana uchirara nemusikana wamufikisa, iyoyo, if you think kurara nemusikana kumufikisa, you are very wrong. Ndicha explain each of them, very 12. One by one. Those are Eda. Vekunana America wanonzo ya, right? Kurara nemusikana hakusi kumufikisa. Because vemchinakira na muri tu. Ivo baba memchitoita zvamuri kuita ino baba. Anogona kungachitonakirwa kudarika ivovo. Saka iyo yenyaya yekuti ndakakabaya, ndakakafikisa. Muri kufikisana, right? Ndo one yacho. Rega umbofunga kuti wafikisa munhu nokumubaya. No. Dzimwe nguva ndi watofikiswa. Vakawanda vanhu vari kufikisiwa nevakadzi muchifunga kuti muri kuvafikisa. Papa panongo chiti wacha ndiri kumufikisa, ndiri kumutsemura. Anenge achitonakirwa neizvo zvauri kuita iwe uchifunga kuti uri kumufikisa. Saka pamwe ndiwo uri kutozvifikisa, right? Number 2, iyo yasitory yamunofunga kuti musikana virgin ndiye arrested. Listen guys, musazvinyebera toda mbana muchituka mbana chichi. Listen, musikana virgin arrested fake inema zvamuri kuzviita. Vamwe kungoshaya novhura chete. Mavirgin wayo hapana state, kungoshaya novhura. Vese vaiva mumabhawa, vari mumabhawa ivo vaiva mavirgin. Saka don't tell me nonsense. Iyoyo kuti musikana ari virgin ndiye arrested iregei. Vamwe vacho nongoti uchivhura vodobva dopenga. Tiara wabuya wekuAmerica, tiara, right? Number 3, nyaya yenyu kufunga kuti musikana wakabvisa virginity haafa akakukanganwa. Yes, it's true, haafa akakukanganwa. Even mbuya vako vane 94 years vanoziva munhu akavabvisa virginity. Vanoziva nepavakabvisirwa, paruware pava vakarara mazuva ana mbuya neanda vanopaziva. But it's not a guarantee yekuti ari kukurangarira shamwa. Dzimwe nguva anongokuremember kuti ndiyo wakatanga chete. But mostly anotokuona sebora ngoma. Vanhu vazhinji girls vanoisa malikes up. Vanhu vazhinji vanoregreta munhu wakavavhura. Ende vanhu vazhinji vakavhurwa nemabora ngoma. Vanhu vazhinji especially vokumusha vakavhurwa nevanhu vadorepa. Because kuvhurwa kwokumusha kwaiva repo. Ndongoisa musoro. Tiba! Saka shamara kuti wo uri kuremember nomukadzi nokuti ndo wakamuvhura. Unogona ngochitoremember munhu zvakaipa chamuchakuta. Kana pane chinhu 1 chandoziva kuti vakadzi vakanzi dzokororai, vashoma vanopika mukomana wakavavhura kuti avavhure. Saka shamari, rega kuzvibhiga nondi wakatanga kuvhura, because vakadzi vese vakavhurwa vakanzi chuzai munhu wokukuvhurai futi todzokera paudiki, 99% I can bet you havambopiki kuti uvavhure iwewe, wangoitawo by chance. Saka anongokuremember kuti ndiwo wakatanga, but mostly haatodi kana kukuona. Ukaona anodero zvake maybe agara riri hure. Hapana chinoshamisira pakubvisa virginity guys.
Wakambvisa virginity kwete vagina bururu. Hauna kumbvisa vagina, wakangobvisa virginity. Saka kana wabvisa virginity chamarika, waido mugwadzisa futi. Pakazouya umwe asingagwadzisi akatanga abata asina kumbomutsotsa akadozomunakira. Vamwe vacho vamakavhura ndo vaiva kusikweta mazuva ano. Iwo tombozoti aikusikweta kudini. Saka usazvifadza nekuti wakavhura munhu kana kumuwanzira ndini ndakarivhura iro pamabhawa paya. Mukadzi wanhingi ndini ndakamuvhura. Shamwari, usatombozvifadza nenyaya dzokuti kuvhura. Zvina zvazvomboda. Number 4. Musikana akakuda first day, akakuda paFacebook ihure. Iyoyo nyaya muri kutaura iyo ndo nhema idzodzo dzamuno ibhilifi yenhema iyoyo. Akuda second day, akuda next year, akuda murodhi, akudira pachigayo, patsime murank, it doesn't change the definition of love. Akuda chete. Vamwe vacho vakangodanana one time patsime vakatoroorana. Yoti tanga wambondiziva 20 years iwe shamwari. Kana akuda ngaangokuudza ipapo. Zvimwe venyu munononoka kuudza munhu kuti munomuda, motozomuda adwa neimwe girlfriend, moti varume anohura. Akakunyenga nezuro, wanonoka kumudza kuti unomuda, akunyenga umwe. Because handiregi kukanda zviredzozvo. Anonyenga apa, iwe usati wamuda, unonyenga apa. Hangaregi kunyenga kasati adiwa. Because aziti pamwe hauzomude. Onyenga, reply dzenyu dzinowanzoveya pamwe chete, dzauya dzese reply at one go. Suddenly mukomana vane vasikana 3. Kuti achiramba manje utya kuti ndikaramba yakanonoka kundida, motanga kuti vakomana maplayers. Ndimwe munononoka kuvada. Kana wapfimbiwa shamwari uchimuda munhu, stop playing, stop beating about the bush. Ida munhu mofamba mberi. Zvenyu zvokudaita chinono izvi ndo zvinopa kuti muzoti vakomana anohura. Anenge achinyenga kabhozi, anoenda padating achikanda zviredzo here and there. Kana dzikazouya fishi dzacho one time momublema futi. Hakuna kuti zvokunyenga munhu paFacebook mahure. Facebook yangofanana nezvataingoita kumusha zvongonokweva zvikwenzi. Hakuchina zvokukwaranura zvikwenzi muchipimbana. Zvaakushandawo paFacebook. Saka guys, musatya kuda munhu first day. Musatombotya kuda munhu on blind date kana wangomona. Da munhu chikuru kumuda chete. But usapusa zvokuzongoshandiswa kana kushandisana. Right. Saka iyoyo ndiye nhema iyoyo. Vamwe vacho futi iwo mukomana unongoida munhu uchingotanga kungotaura zvechechi, nzou ikauya painojamba chiribha nechikadai so chinopidiguka shamwari. Kana uchida munhu rega waita mastories, muudze shamwari ndokuda. Ende muudze zvanomudira. Vakadzi takakudzai, murume wese anoda kukwirai. Vana murume akunyenga anoda kurara newe. Eventually, vamwe vacho anotoda kurara newe same day. Musambonyeberwa vakadzi, ndogara ndikuudzai story. Hakuna murume anokupfimba asingadi kurara newe. Unless achida unokuchekeresa kuSouth Africa kana kuchekeresa kunana UK. Hakuna murume anokupfimba asingadi kurara newe. Inzwai inini ndinokuudzai. Saka chinongosiyana chete musi wokukukwira kuti tokukwira rini. Neavailability yako. Saka musavharwa. Saka zvokuti iwe wada munhu nhasi kana mangwana ka. Vamwe venyu futi mune bad system. Unoda munhu nhasi, moita condom nhasi, moita condom mangwana, moita condom after a month, moita condom after 2 months. Hamusi kuinda kunotestiwa. Then after 2 months tamboita. Shuya chiro vanyoro. Chachinja chii? Kana wife ngota neAIDS musakutanga. Choita kuti chimurova nyoro, achikurova nyoro. Musina mbonotestiwa. Ndio stupidity iwe. Unoti condom mangwana condom then 3 weeks mchiro wama condom tagara chingoisa yakade. It's very stupid. Endai munotestiwa before mararana. Saka kana ukaita condom nemunhu ane chirwere for 2 months, zvora chirwere chaenda, pamunozoti chiisa nyoro paya, musina mbonotestiwa. Me as stupidity. Vamwe venyu kuda kudya nemuromo. Muchida kudya nemuromo mopeka condom. Shamwari, wotora AIDS nemuromo. Iwe pepuka. Right, number 6. Zvimwe zvandiri kufunga kuti munonyeberana. Hanzi kubhuwa mukomana kumuradza kuti uri pademand. Shamwari, usafa wakaita mistake yekuda kubhuwa mukomana uchimuradza kuti uri pademand. It's a big mistake. Iyo big mistake yekuda kubhuwa mukomana. Haumubhuwi nokuti uri pademand. You push him away. And sometimes mwana anodofara kuti ndakadiwa nechoice yevazhinji. Kana kuti anotofunga kuti
nyama yakaora ndio inomanyirwa nenhunzi. Shamwari unofunga kuti uri kuzvipa mamaxika. Mukomana anogona kutofunga kuti uri easy kana wakati ndinganondida nhasi ndanyengwa nandingandinyanga futi mangwana nje. Mukomana pano kuti afunga kuti uri pademand anogona kutofunga kuti uri easy. Unogona mukomana afunga kuti mukadzi anongovingwa nemunhu wese nemanyatera. Hapana zvemukadzi apa ndirori zvakadai. Saka mungwarire izvozvo zvokuti kuda kuboha nekuda kuboha x maramba na x oda kumuboha nokuti muradza mapicture evamwe vakomana uchifamba nevamwe varume iwe uchizati havasi kukwe unofa nenzara. X anoenda zvokuenda zvachese uchirambirwa zvausina kuita. Shamwari kana usingapfingwi rega udomboita zvako zvokuda kushotesa munhu. Rega kana isiri reality rega. Uchimbozvitireko pabani. Right, number 7. Hanzi kana mukadzi akasachemerera haana kunakirwa. Fake. Usambo believe story dzenhema idzodzo. In fact, majority evakadzi vanotonakirwa vanyerere. Don't ever believe this story. Ndosamchizonyeberwa boys. Varume, ichi ndechenyu varume. Mukadzi akasachemerera haasi kunakirwa. Shamwari. Rwizi rwakazara haruiti ruzha. Wambonzwa gwizi rwakazara. Gwizi rwakazara hakuite ruzha. Gwizi rwakazara kunguti isagumboone. Unoenda. Unongonzwa gwizi plus imbwa inohukura irumi. Empty vessels. Makamboinzwa empty vessels guy. Empty vessels. But I'm not noise. Kunakirwa vazhinji vanotonakirwa quietly vanongofema. Tarisa kufemereka kwomukadzi wako. Ende dzimwe dzenguva kufemereka kwokuti wakamutsimbirira rega kutsimbirira munhu. Takamboitaura nyaya iyo. Ngwarira ipapo. Vamwe vanhu vanofemereka vachiriti kuti ukurumidze kubva because uri kumuremera dumbu rako kana kuti uri munhuhwira. Saka vanoziva vakadzi vanoziva kuti ndikachemerera anofunga ndanakirwa obva kurumidza buruka. Ndozonoitwa nemunhu anogona later. Saka musambodyairigwa kudya unyerere vamwe vanhu vanodya vanyerere. Don't ever judge mukadzi kuti achemerera ndokuti anakirwa. Tarisa heartbeat. You can't fake a heartbeat. Unomuona munhu achirohwa neface unongoona munhu ari kunakirwa unongomuona. Right. Number 8. Akakupfekera condom hakutrust. Vakomana, munhu akupfekera condom hazviroti hakutrust. Dzimwe nguva akupfekera condom nokuti iye ndiye ane chirwere ari kutokunzwira tsitsi kuti akachakupa chirwere. Rega kungomanya. Rega. Dzimwe nguva iyo munhu akupfekera condom ari kutokupfekera condom kutokunzwira tsitsi kuti ndingachiuraya nemimba ichi. Ndochibitisa ichi handidi kuchichengetesa mwana asina baba handichide. Don't assume kuti munhu akupfekera condom hakutrust. Take it the other way. Dzimwe nguva munhu anga ane siki isati yapera kurapiwa. Take be akomana uchapepuka imi one day. Zvimalive zvangu zvofanirwa kubatsira izvo, right? Hanzi ukaramba number 9. Hanzi ukaramba munhu unenge wamurwadzisa. Shamwari, unogona kuramba munhu agara asingachatokudi. Ukasara uchirwadziwa iwewe. And arambwa moves on faster than aramba. Munoziva? Munhu arambwa move on faster than arambwa. Girls, ladies, let me tell you something. Zvinopa kuti musa move on. You keep the house. Kana wakuda kusiyana nemunhu wako, one secret. Nyaya yokuti keep the house yakaipa. Anosara nemba anosara nestress. Kana uchida kusara nestress, even pamunhu wasingachadi, keepa imba. Move out mimba move on better. Because hauna memories anokuteerera. Shamwari, ukakipa imba shamwari ka. Mudhuri waimboona uchikwizwa. Mudhuri waimboona picture yanga ine murume wako. Zvinenge zvingodzoka every day you're in that house. Every day you're in that house. Saka usazvifadza kuti ukaramba munhu woti ndamurwadzisa. Shamwari, umwe munhu anenge atogara achitoda kutowana marambiro. Umwe munhu anenge atowana marambiro chako chakuti ndomuramba seko. Anokucreatera story so iye achitoda kukuramba ufunga ndamurwadzisa, ndamuramba. Izvo ndio zvanga achitotsvaka, ari kutotsvaka moving on. Because
munhu kana achida kuramba nokurambira mazai chaiwo kuti wafurairei mazai 3 ukabhoila 3 aya wabhoila ndo handa nchida kuti udii ubike aya wabhoila aya ndo wanga uchifanga wafuraya kungokuramba iwe kuti ndakamuramba uchifunga kuti wakamuramba izvo ndiye zvakanitoda kutorambwa. But trust me, we know what to do kana chida kuti mutirambe. Dzimwe dzenguva wakabata munhu ane chikomba usafunga kuti wakangwara, dzimwe nguva anga achitoda kuti umubate muchirambana. Don't assume kuti wabata munhu kuti wakachenjera. Dzimwe nguva munhu anenge ava fed up newe. Kana munhu ava fed up newe hachachengetedzi. Munhu anokuhurira asingabatwi achiri kukuda. Achitoda kukeepa relationship. Kana asingachadi relationship anongokudza shamwari ndava nemurume ende unobva ngowavona ende kana ngoita zvinoita kuti abatwe. Hanzi noumwe vakadzi vamazuva ano vakuda mari. Number 10 hanzi vakadzi vamazuva ano vanoda mari. Shamwari, vakadzi vamazuva ano havadi mari. Iwe ndo unodanana nemunhu asiri wetype yako. Tsvaka munhu anoenderana nehomwe yako. Zvokuti vakadzi vamazuva ano havadi mari, vanoda mari zviya. Unenge watora mukadzi asingaenderana nehomwe yako. Watora mukadzi anoda maguchi usingamaafodi. Saka wakuti vakadzi vanoda mari. Shamwari, tsvaka wesaizi yako anoda meat pie unokwanisa kuafoda uchitengera meat pie havambodi mari kana. Bvunza kana even mai vako chaivo. Pamwe wakadoda mai baba vako nokuti vanga vakapfuma. Saka zvizvo mazuva ano chete kare vamwe vaizoita mabarika vanhu vanga vakatopfuma. Iwe unofunga kuti iwe wakadero kana uri stupid zvokudana nemunhu shamwari uchidana nemunhu asina chanacho chiti ndakangwara wakapusa, tsvaka munhu ari better than you. Tsvaka munhu ari better than you pachikoro. Kana uri dofo tsvaka munhu akaita professor roogwa naprofessor. Muramba muchingoita vodofo. Wonotsvaka munhu anoteya mbeva iwe uchigara kumaruzeva. Kana uchigara kumaruzeva tsvakawo munhu ana baba vanemba muHarare ugopota uchipinda mutauni. Ndokuadvisa rega kuti kana usina mapepa tsvakawo munhu ane mapepa. Danana musina mapepa muri 2 modipotiwa muri. Tsvaka munhu ane mapepawo mongojeftira otopinza machena. Kana uri kuZimbabwe ikoko tsvaka munhu ane visa andori necash as well. Tsvaka shamwari, you have to better yourself. Woti kukonawo chikoro, woti kukonawo tsvaka futi partner. Tsvaka munhu ari better. Kana uri mukadzi shamwari geza ubate munhu ari nani anokuita up. Yoda kutsvaka munhu toda kutsvaka totambura tese munotanga kuloja muchirara parukukwe ejinoi kwano kwawa kuno waku UK umbodzokera unotorana nomunhu wotanga kurara parukukwe. Shamwari, tsvaka iyo ane mamiliyoni vachona mozori enda zviri nani kudivorsa nemunhu ane miliyoni unodombowana half a million pane kudivorsa nemunhu ari kuteya mbeva. Vari kuteya mbeva handisi kukushorai. Vari kuteya mbeva ndiri kutiwo targetiwo vanhu vasingateyi mbeva. Targetiwo vanhu vane hanzi kufurirwa iwe linear. Tsvaka manesi havana grace manesi aya. Tsvaka nesi ungangotsvaka munhu at least nesi anoda kurapa. You need to better yourself. Shamwari, zvavo zvoti uri kutsvaka munhu asina kana iPad iwe uri kushandisa chifoni chimbudzi wonyengwa nomwe munhu asa tsvaka vane chifoni chiri in case anokusiyira we chifoni chiri better. Find someone anokuita better. Ukadero unozato-developa. Vamwe vanhu vachiri kumaruzevha. Ana sekuru vedu vakagara kumaruzevha because vairoora vematongo. Waroora wematongo. Nowadays sekuru vangu vakanoroora Grace Mugabe dezvi pamwe ndiri kuparliament izvo zvikoko. But sekuru vangu vakaroora mbuya vangu. Vachiroorana vematongo handisi kuvashora. But kuna vamwewo sekuru vakaroora Grace Mugabe vakagara mushe. Kana tivo Grace Mugabe akaroorwa nani nevakamwe sekuru. Saka vakangwara vanoroorwa nevanhu vari. Saka vasikana vaya vanoposta vachizviita maguchi attack them endera ivavo. Ukadiwa unenge handsome kwako utobatirira shamwari. Up your game. Iyo shamwari. Hands wipe my tears with 1 bill instead of toilet paper. Unotsema inokucheka kamari inocheka. Unopiwa mbeva gupuro taura zvako. Saka shamwari, you need to up your game. I mean, look for someone better shamwari. Kana usingagona kupfeka chitsvaka murume anopfeka. Kana uri murume asingagona kupfeka tsvaka murume at least anogona kutsvaira mumba yake. Ari better than iwe. Kwero iwe ndiwo uri the best kukutsvaira mumba. Ndiwe futi uri breadwinner. Iyo shamwari. Tsvaka munhu anokuita better.
right. Saka iwo kana uchida kudiwa usina chaunacho unomupei. Rudo rwako runodliwa here. Rudo runoda vanhu vakaguta komana. Vese vanhu vari kurambana vazhinji vacho ipoverty. Vanhu vazhinji vari kurambana ipoverty. Mufanire pane chakashota, pamwe pavangoshota munyu, pakashota. And the poverty, let me tell you why. Munofunga ndonyeba. Marriage mazhinji ari kudivorce because of poverty. Munhu ane poverty anoshanda too much. If you're living in poverty, you're always working. Kana uri rich, you don't go to work. Right? You work less hours or money works for you, which means you spend more time with your loved one. Mamwe mamarriage ari kuzouya achichitana ndekuti someone has to work mashift, double shift, makuseni manheru. Iyo ilife yepoverty, iyo kushanda mushandiro iyo ipoverty. Saka kupoverty ndokuzopedzera kwaitwa chihure because wakuspenda more time uri kushift ukoka. Mumba umo uchakuspend time nomurume wako, murume ari kuspenda achinda kada. Dema muri rich, muchingoti hello baby makuseni hello ko bhazi redu rokwagutura zara here pidiguzve ndishandurei. Natoona muchingotsvodana but time chayo yefamily hapachina. Umwe ari kuita night shift, umwe ari kuita day shift, umwe ari kuita night shift kuti ariritire vamwe vari kumusha. Dena mamuri rich mese muri muparliament izvezvi, muri makwira ndege muri kurussia uko, vanhu vachingorohwawo kuzimbabwe muchitosipakwa muchienjoya. Saka ipoverty inokoza kuti vanhu varambane. A lot of illnesses in the world, dene madoctors anga asingapi vanhu mapirisi achingovapa money as prescription, vanhu vaipora vakawanda. A lot of illnesses are caused by lack of money. A lot of illnesses vanhu vari kugwara muzvipatara umu, madoctors akatanga kuprescribe cash. Pana chokupa paracetamol moti tokuprescribera 55,000 pounds. Mozodzoka next month kana yapera 55,000 pounds. Vanopora vanhu vese ava, vamwe vazhinji kurwara inhamo. Vamwe vanhu vari kurwara because vaita manyoka, haana kugeza mavoko aipakura sadza achitora zvinhu zvakaexpire, zvimwe zvavanodya yogurt dzakaexpire senge idzidzidzi zvandototya kutora sayogurt yangu iorganic ndekumax and spencer, but kuti ndiirasi yaexpire nhasi, yaexpire 14 January, but kuti ndiirasi ipoverty iyo, ndo poverty iyo. Ndozodya ndotanga kuita manyoka manje ndoenda kuchipatara. Dena ndiri rich, tatokanda mbini ndatonitenga brand new imwe. Saka guys, chimwe chinokonzera kuti vanhu vagware kudii mudzimba ipoverty. Saka iwewo kana uchiona kuti wakadya bhuku, tsvakawo munhu akadya bhuku or ari better than you. Ndo nyaya yacho nazvo. Mukarorana muchitambura mungogara muri vokutambura. A lot of divorces are caused by lack of money. Iyo kana mamune mari mamusingamborambani. Umwe akangorambirwa kuti akaramba akashaya mari, kwete kuti akaramba akashaya mari yekutenga Brazilian nokubva iye asinawo zveshuwa. Listen maZimbabweans, let me tell you something. Musati maZimbabweans akaomera. Kuomera nekushayiwa zvinhu zvakasiyana. Vamwe vanhu vamunoti vakaomera, they don't have. Vamwe vanhu vamunoti vakaomera, they don't have money. Mazimba akaomera havana. Ava vamunoti vari generous, vanoba, vaiba mari iyoyo kana kuti vanayo. So there's a difference. Mukomana iye akaomera hanazvo $2 ndo yanenge achitora kudzokeresa kumba yebhazi. Iwe uda kutengerewo KFC, hatomborina mari yacho kuti murume akaomera. Munhu akaomera munhu ane bank balance. Yaendepi bank balance? 24 grand. Okuti handina mari, iye ndiye munhu akaomera. Saka don't ever say munhu akaomera kana usina kuona balance yake. Right? Saka iwe kana uchida munhu ane mari, tsvakawo mari yako udiwe. Saka ungangosori uchiti kwete uchinyangadza iwe uchidai vamwe usina yako. Kana iwe uchida mari, tsvakawo mari. Toenda panumber 11, pasara 1. Number 11. Hanzi mukomana wangu anondida nokuti he doesn't demand sex. Mukomana asinga demand sex anokuda. That's what you think. Inema idzodzo. Saka ndakuudza izvo 11 so far. Inema. Don't judge kudiwa nemukomana. Kutaura chokwadi,
murume asingadi kukwira ka asingade sex newe ndiye asingatokudi manje. It's the opposite. Inema zvinhu zvamunobudzana mukomana wewe akandipimba anambobvunza sex kana mbondibata mazamu hayi anondida fake. Mukomana anokuda akafana nechana chapinda mushop izere masweets. Chana chikapinda mushop izere masweets chinoluza control chichibata chikabata. And I think mukomana andori all over you ndiye mukomana anokuda. He loves. Wakomana we go with what we see. You girls go with what you hear. But when you moto ndida na shantu kutaura kuti pesa ntaura zvinona and you go with what I say. Woto ndidira izvozvo. Isusu we go with what we see. Tinokutarisa kuti kadzakabata nawe. We go with what we see. That's why muchinyebero nevakomana movada. Imwe motinyeberawo nemawivhi enyu nemavhudzi nematumba anenge akasungwa because we go with what we see. Saka munotinyebera nefeki yamunotiratidza isi tichikunyebera ine miromo. So that's what we do. That's how. Saka zvokuti mukomana anondida nokuti harari neneka. It's the opposite. Mukomana anokuda anotokunetsa. Mukomana anokuda yatiroora nekana mangwana chako kana ari faithful anoda ita zvinhu nechechi. Iwoti ngatimbotanga tazivana gore rese. He can't wait. Yeah, the guy loves you. He wants you. You couldn't this. He says that something is wrong or probably someone is doing your duty. Chireka ndikuze wana mukomana asinga demand sex kwauri. Asinga kuita zvokubata. Achizvidza fata. Kune waari kubata somewhere. And wana mukomana asinga kurumbidziwo mahips, magaro ako something. Haana kana chimwe chanokurumbidza pabody yako. Mukomana ya musvike kure. Musvike kure. Ndokubhejera ini. Vakomana vantu even the Adam dzasingambozviti garo chii. Dzakasikwa dzobva dzazararisiwa dzaAdam. And vanoverenga Guinness. Hanzi dzakamuka dzikati wow. Meno zvadzakaona pana Eve dzikangoti wow. Ando first word right. Dzangoti wow. Mwari vadzisikira good cause. Iwe ndadzati iwe ungakunda Adam iwe. Mukomana wako anokunda Adam kuziya kuti mukadzi akanaka. Iwe David chaiya achigeza David akaona mukadzi womunhu achigeza panze pabalcony ari paimba pamusoro mukadzi waUriel nonga ari mukadzi waUriel achigeza mukadzi wesoja rake karona richigeza akati asangana vakadzi hobo but akati uyo indai munoisa murume wacho kumberi murume wacho ngaende kondo robva dzaiswa kumberi kwakune Iraki chaiko kumberi kune dzikafa dzikatotora mukadzi wacho nokungovona chete. Oti kwanzi dai David aida personality angadi akati mai vakazvibata mai personality yavo. King Solomon angane vakadzi vangani. King Solomon angane 700 wives anditi nema Bible kana bana nayo imbunga averenge papa nditaipira rinoti angane 700 wives nezvifeve ameno 500 or something. Mdaranga akaoma we. Hanzi concubines angane 700 wives anditi nema concubines ameno zvima side chick zvanganazvo ndongobona chete. Uchiona even King Moswati wokuSwaziland vai every year vanongoenda vachitarisa so havambotsvaki character. Wanzoti vatsvaka character King Moswati havambotsvaki character. Vanongoluka zvana zvakabvisisiwa mabra zvakadii vachiyevedzewa changoyevedza votora. That's how guys are like. Mukomana anongoda zvaanoona vanhukadzi personality tozotoitsvaka matopinda marriage papersonality inozati chitsvakirei kutya kuchitiwa kuti mukadzi wangu angazopa stonyeni yangu kuvanhu taakutsvaka personality matopinda. Saka if you want to get a man look good be iwewo naka ukangonaka hasanambona munhu akanaka asina murume kana chiti kunaka ndirai face. Kuna munhu akashata face but chimirwa vakamirapo so saka ndichiti kunaka ndirai face. Kunaka kwenyu kwamunofunga kuti isusu varume kunaka toona face. No, kunaka tinoreva zvese. Umwe munhu haana kunaka but akapfeka dress apanonaka akanaka. Ende umwe munhu haana kunaka and apfeki dress but achinaka. Kunaka kuya kunodiwa nevarume kunaka. I don't know vabvunzei varume vacho. Saka asi musandivenga ndikutaura chokwadi.
And isu varume futi varati he hakuna musikana asingade mari. Hakuna musikana asingade. Kana pane musikana asingada mari ngaandipe mari yachona ngave ndisirei muakaunti angu kana musingaita. Saka zvokuti wanza vasikana vaiko zvino vanoda mari iyo shamari nyangwe nevakomana vanodawo mari nevakomana toda mari. That's why tichienda kubasa zvo. That's why tichienda mumaholiday totodawo mari. Saka hakuna munhu asingade mari zvimwe potse pane munhu anga achitokuitira juti. Airtime chaiyo unoti anoiwanepi right kuzimbabwe. Airtime inodhura zvokudhura zvezve. Musikana wangu ari kuzimbabwe anodhimanda mari too much. Anoda airtime anoiwanepi airtime. Uda kudana naye achishandisa airtime yani yamai vake. Hanzi King Solomon had 700 wives and 300 concubines. Andimaona Solomon anga akaoma 300, which means gore rine 365 days, which means kuvakwira vese pagore aifanirwa kukwira 1 per day. Handisi chaivakwira sei mudharanga akaoma 300 apo 300 aivakwira handisi makwira 700 murume aiva akaoma but anga ne cash. King Solomon anga ne cash. Imwe migodhi yamuri kuona kuzimbabwe yanga iri yaKing Solomon. King Solomon anga ne cash. Saka kana uri murume shamaro uchida vakadzi vakawanda uchida maside chick ita mari. Rega kuda kuita side chick usina mari. Side chick dzinoitwa nevanhu vane mari. Guys, don't get a side chick kana usina cash, please. King Solomon anga ne cash. Regai kuda kuvhiringidza vana vevanhu. Kana usina cash, don't go for side chick. Zvisi zvako, right? Side chick dzinoitwa nevanhu vane cash, right? And side chick inoda kusiyirwa cash. Inochita grocery ka2 organic kuside chick, organic kumba. Zvenyu zvinokuti motora maside chick musingaqualify ndo zvinozopa kuti moti organic kuna small house kumba zvana zvenyu zviziya nenzara. Mochengeta zvana zva small house, zvana zvenyu zvisina hembe. Because hamuqualify kuita side chick. Kana usingatambiri 3 figure sum kana kuti and above, kana uchitsvaga side chick wototsvaga yekuchikoro inoda maball points, inoda mauyu, when make sure uende kujeri iri ku high school and iri kuita A level and above ka university. But wazi dhara nendebvu hauna cash, woda kuita ma small house, apa kukwira kwacho futi kumba mwe usingagoni kuchungotsvaka kukuvadzisa madhamu kumba. Vamwe venyu muri kuwanza masmall house munotoshoresa vana madhamu venyu because small house ikafungwa kuti zveshuwa chirume icho chinouya chingonditi chokwe ndo zvakagarigwa namai vachienda kuchechi haleluya. Small house inenge ichiti Jesus Christ. Mai vavo vakamirira kadora kaya kandanzwana. Vamwe vedu tinodofumbura vakadzi vedu. That's why I do that, guys. When you do these things kunzoko, I represent yourself. Kana uchikwira kunze shamari, please kana uchisita 21 seconds wedzera. Because 1 uri kufumura mukadzi wako, 2 uri kuzvifumura iwewe, 3 aubatsiri munhu wese anongofamba kutaura haugoni ende unenge usingagoniwo zveshuwa. Ende vanhu vazhinji vanohura hamugoni kukwira. Nasi zvangu vanhu vazhinji vanowanza insecurity yokuti mufeso uyu anoda munhu anomupraisa. And masmall acho akangwara. Listen girls, kamuda kuvhara murume, rumbidza murume, especially vasingazivi zvavanoita vaya. Rumbidza, havati anobelieve wanditosvora naye maiwe, wanditsemura naye. Unopiwa, unotengegwa njanji nechitima zvese, ukatozoshaura kuti wozvifambisa kupi, wokunida license uri kuzvigadzira pakuno kuUK kusvika watengegwa njanji nemunhu uchimuvhara nenhema. Because varume vanoda kudza vese vanowanza magero insecurity kuda kutsvaka kuti urumbidzo uwanewo kamwe kaunorumbidza kuti iri rakurisa iri haichakwani, uchitsvaka kuti umbowanewo kamwe kanokurumbidza. Zvino vai small house yakangwara, small house inorumbidza, small house inokurumbidza even waburitsa mweya so inokurumbidza yosara ichikuseka. Vakadzi ndakakubata, vakadzi vanotaura manje, vakadzi vanonyeya zvisingaiti, my God, vanonyeya unosara idzo dzese. Motopiwa mamwe mazita, mamwe anonzana butterfly, mamwe anonzana mazita hoba tinopiwa iko tikaita zvemabhebhi, chiita mabhebhi kusango chirumbidza. Apa unenge waita mutemarege wembada, sorry baby, nhasi ndakurumbidza ndandiri kubasa. It's okay baby, it's okay honey. Hapana, it's okay, unosara uchinyewa. Baba vaya hapana zviripo. Chinisirwa ku $20 nditengere vana vangu makibabu. $20 ya $5 yotopewa kampana kanogona manje. Uya kuno
kauya akachitema pawasira ipapapo ne$5 ya imwe 15 yotengera vana one top up. And sometimes you're busy topping up the phone. Mukadzi wacho unotopera phone haambokufoneri. Saka uri kutopera chii? Uri kutopera gero rako phone kuti rifonere mudiwa waro kuti ribuye rizokupedza bweza waugone. Tichapepuka vana vangu. Varume tichapepuka. Right. Last one. Hanzi size yeblambi doesn't matter. Iwe. Masase muna nechigwishwa. Satomboda size matter. Iyo ndo last one ndovhara. Zvokuti size doesn't matter. Itirai vanoda kuti size doesn't matter. Size matters. Zvasi iyo handibelieve. Masase kungosimbisana. The bigger the better. I don't care. Avanhukadzi taura zvamunoda. Ndikangokona uchidefende kuti size doesn't matter. Ndozvamurume wakaneka church. Anekadora. Hakuna size yakakosha. Size yakakosha. Dzise mdishi. Alright. Guys, kamfuma ndonyeba. Then Mwari vaimbotibvumidza kana someone. Taidzisa mdishi. Tobuda panze varume. Vakadzonzi pindai. Nongai. Shamwari. $2 twenyu tinongosara turimo mubafu mahombe aenda. Am I lying girls? Dzikavunganidziwapo kanzi nongai. Sei musingatori zvimavibrator zvigwishi. Asana mbogona muchitenga zvimavibrator musatodza nonsense. Size matters. Asana mbogona mukadzi anotenga chivibrator chigwishi. Fake. So guys, namatai kuna Mwari henyu kuti what but yes, andina kuti remember handisi kuti zvigwishi hazvigoni. Ndati size matters. But kune vane mazimutandari bhutsu mutandari kasingagoni kubaya avasingagoni kushandisa. Yes, but size does matter. Nemwewo vakadzi size does matter. Rikaita zigomba. Remember vanhukadzi, vamwe vanhu hamunoti vane $2 ka hakasi kadora. Gomba rako ndo rakurisa. Kamari ungwarira kuti dzimwe nguva unoti munhu ane kadora ka uriwo neziburi zihombe. Before alebhula munhu kadora, tanga wambochekawo makuriro akaita size yako, because vamwe vanhu hamuri kuti kadora ka vari kutochemedza vamwe vanhu. Vanoti ndakatakura. Yoti wakadora. Iwewe ndowava nedhamu. Teaspoon yapinda mugomo. Teaspoon ukaipinza omo inodonzi teaspoon ukaipinza mune chino inodoitawo senge inei. But ukazouyewo nemugomo kati kurungawo mvura yemugomo hazvipindirani. Saka guys hanzi ane hombe yacho kana asingagone kuishandisa zvinobatsira. Ane hombe yacho kana asingagone kuishandisa akaimisa akakarara nemanhede unokwira pamusoro ukaita nyanga ukaitawo zvaunoita yakamira yakangodai. But kadora shamwari kadora chide kakasangana nemunhu womudhafu ugoti wakatsvaka ugokashayiwa uchikosora ichibuda. Do you know that vakadzi mukakosora munhu ane kadora inobuda? Unoziva? Musati mambokosora imi inobuda. Handidi kukakavadziwa handina kadora asi handidi kukakavadziwa inobuda. Because nokosora munhu anokosora inobuda nema. Right. Kadora. No, Team Dora musanyeberwa. Muri kudliwa mari mahara. Usambonzwa munhu achiti yeah, it's okay darling as long uchiziva kuishandisa. Vamwe vacho mune kadora futi musingagoni kukashandisa kadora kacho zvakangofanana. Kana waitawo kadora chigera choya, it makes it look a bit bigger. Zvino vamwe unobva mafukidza choya kudai so chobva chatoita senge button rapinda mujuzi. Kana uda tiite senge hombe unogera right round wo dini kwete kuti une kadora woti choya kumbundungundu kudai budukadza. Ende chigoti kucheka choya chacho chicheka futi munhukadzi saka ndataura ndikati vanhukadzi vanokunyeberai what kadora hakana basa but ukadzisa mudhisha pakati vanhukadzi nongai unowana $2 twasara mazihombewo ese anongwa vachigwirana vamwe vanotorovana wanonga ndinoda ndoenda njira unonga papapapapa. Saka munati kudii? Mama ati kudii? Neni ndapedza live yangu. Ndakudzai zvinhu 12. Saka pano pasina chamadzidza amubetseri ndatokudzidzisaiwo zvangu nhasi ndo live yandandinayo zvangu. Saka ndiani anoda kuedhiwa pa tichimboita zvedu mafanis. Live yatopera. Live ndatopedza
vabetsereka ndakudzai zvese zvandakudzai it's a myth. Muri kubikana nenhema, memuchibikana nenhema. Zvese zvandataura izvi repeated. Kana musina kukwanisa kumanonoka, play it from the start. You learn a lot, guys. Vamwe malive angu arimo, go back kumalive angu ari kusvika 15 20 25 iko ariko behind, anongoenda achingoenda uchingodzidzawo zvakawanda, but revise guys. Ndapedza nemi, tozobatana pane imwe live. Anoda kuedha ndianoona munhu anoedha. Squad dzese dziri apa kapa, hapana dzinoedheka apa. Ndikaedha uyu anongodecline. Mboedha wandenge ndangoedha yeye ndiye musikana wangu, saka ndangoedha ipapapa musikana wangu. Aramba kuita musikana wangu, aramba kuita musikana wangu. Munhu wandaedha uyu aramba kuita musikana wangu, saka ndikaona ndakuedha kakuramba kuita musikana. Right guys, thank you so much. Mova nezuva rakanaka. Please namatirirai Zimbabwe, zvinoita Zimbabwe so sad. Kana mavideo andacho, it's very sad. Sekuru andi muri right here, ndisekuru vangu ava. Saka akomana pakaipa. Ini ndinombozvisawo mubhutsu dzaED, kuzviisa mubhutsu dzake ndombotsvaka solution. Hakuna, handiioni kana, handiioni. Even ndikadai imagine ndiri chamisa ndanzi okay take over, because right now mapisa zvinhu zvakawanda, mapisa zvitoro, mapisa chii, mapisa madhura zvinhu, maoil, it's making the situation worse. Saka even kukanzi because dzimwe nyika dzakavakwa zvakanaka.